South African citizen Mox Zig say notes look like soccer tickets. Hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe, ndo zviri kuitikawo pamari dzedu isusu dzemunomu. Vamwe vari kutora kuti mari iyo yakafanana tumapepa tokubetting ndotoya masoccer tickets ndo handizivi kuti mokari kana kuti chii cause vanenge vachikombewo neiya vanoti mari kunyika kwavo ikoko. So vataura kuti utu tunenge tumarisiti twakangofotokopwa tukanzi pindai mubva maningirikina. So panapa ndo zvinhu zviri kuitika. South African citizen Betile Ndaba has ridiculed Zimbabwe's newly introduced currency, comparing its appearance to soccer tickets. Ndo zvakataurawo mudharo achiti mari iyi yakangofanana netumanhingiri twamunopiwa. Kuri kuri Zimbabwe pana tumarisiti tunopiwa munonzi mamozi meme kune vanobheta. Ndo type kwaari kuisa mari yeZimbabwe. Ndo mashoko abvawo kwaari, ndo maonero aari kuita mari yepaZimbabwe. Kunoko iri kutonzi yakabhekwa igoridhe, it's gold backed money handiti, but ikoko iri kuonekwa kunzi soccer betting. Vamwewo vanenge vachiiwanzirawo munyika yavo vachiti hanzi it's police backed money because inenge ichimanikidzwa kuti ishandiswe. But muri Zimbabwe inini ndinangoya panapa nenyaya kuti tionesane tichizivisana kuti vanhu vari kuionawo sei mari iyoyo kune vari kune dzimwe nyika.